Kushungurudzwa kwandakaitwa pandakange ndiri kuIndia, ndaenda kunoshandako kuIndia. Ndaifungidzira kuti ndainge ndichazoita mari, asi mukomanashe zvinoitika kuIndia zvakaoma. Kana kuri kunzi wakawana basa through the internet, through Facebook, gara zvako waregedza kuenda kuIndia because unozozvidemba. Ndakagumisidzira ndava kuita zvekutengesa muviri wangu ndichiita zvekumanikidziwa. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tauya nawo maconfession. Ndegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomanashe, please postaiwo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa, currently staying uye zvekare ndichishanda ndiri muno munyika yeSouth Africa. The things that I have witnessed in my life, my brother, kunyangwe vakadzi vezera rangu avo vakazvarwa in the same exact year as me havasati vakambosangana nezvinhu zvinotyisa kudaro. I doubt vamwe munochema zvenyu muchiti mune nhamo, but kana usati wakamboitwa a-sex slave uchirara nevarume apa usina kana chaunenge uchipiwa, varume vacho ivavo vachibhadhara munhu uyo anenge akukidnapa, hausati waziva chinonzi nhamo. Uye kana uchitomborarama upenyu hwako uri free, uchitodecide kuti nhasi ndoda kumuka ndichienda kwakati, tenda Mwari. Nekuti kutaura kudai kune vamwe vanhu vari kutorarama sema-slaves kune dzimwe nyika, vasingabvumidzwi kuita kana anything usina kana freedom. Vanhu vazhinji vanofungidzira kuti unogona kutowana basa through the internet. Please people, you need to be very careful nema online job opportunities awa. Right now kunyangwe zvangu ndava muno muSouth Africa ndiri kushanda as a maid, but ndinoda kungotenda Mwari. Iko zvino ndinongogara ndichingonamata ndichiti Mwari, vamwe vasikana avo vandakasiya kuIndia pari zvino vamwe vacho varipi vatakange tichidhumana navo. Somwe musikana wekubulawayo akandirwadza musikana iyeye apa kucommunicate takange tisingakwanisi kucommunicate because kana English akange asingaigoni. Ini ndiri mushona, iye anotaura ndevele handiigoni, kana Zulu chaiyo inondivhara. Saka takazongopesanawo ndichikwanisa, pandakazokwanisawo kuzotiza iye ndakamusiya muIndia. Akange achishandiswa sehure rinotengesa muviri waro, but usina kana cent raunenge uchimbopiwa. Mhuri inenge ichingoti mwana akarovera kuIndia kana kuti kuDubai, izvo mwana wenyu anenge achishandiswa senhapwa as slave. Vamwe vanotofa, kana vafa vanotonokandwa kana murwizi kana kumakomo, and hauna kana munhu anozombofa akakuwana. Kunyange vakakuwana vanhu veko havamboiti basa newe nekuda kwekuti uri munhu mutema. But ndinoda kutenda Mwari because ini hangu Mwari vakazondiwanira nyasha. Ndikadai ndakafirako kuIndia, but ndakakwanisa kuzodzoka. I got my life back together again. Ini ndinoshanda muno munyika yeSouth Africa, ndiri kushandisawo eWaiver, ndo zvakazondibatsira kuti ndinge ndichizodzokera kubasa kwandakange ndichimboshanda. Ende muone zvenyu murungu wangu wandanga ndagara ndichishandira ndakatombomuvhairira wena, ndikamuudza kuti mari aindipa yakange iri shoma, but pandakazodzoka ndo pandakamukumbira ruregerero. Ndiye munhu wandakatanga kushandira ndichiuya muno munyika yeSouth Africa. What happened to me in India handimbofi ndakazvikanganwa kweupenyu hwangu hwose. Ndaitofungidzira kuti kuenda kwandiri kuita kuIndia ndikuenda kunoshanda in a luxury hotel muIndia, then ndobva ndachizoendeswa kuDubai, but ndakazogumisidzira ndava kushanda as a maid, moving from one place to another. Dzimwe nguva taienda tichinoshandiswa mumafactory kunoita zvekusonewa hembe, zvekuti per day unenge uchipiwa rimwe zitarget rekuti maoko awa anobuda mhoni dzikasvika pakupora dzega. Ende ndakange ndichishanda as a sex slave. Pain yandiinayo kusvika pari nhasi, it will never leave my heart. Kana gehena ririko kana kuri kunzi gehena ririko, kune vanhu vakatogadzirirwa gehena vakaita sevanhu ivavo vakange vachitibata unhapwa. Zvose izvi mukoma zvakatangira papi? It all started pandakange ndasiya basa. Ndaishandira imwe family Masutu, vanhu vacho takatobva navo kuLimpopo vatenga imba muJoburg. Ndokubva ndachizovatiza, vakarwadziwa mufunge zvenyu. Ndokubva ndachizowana basa zvakare muno muJoburg, ndava kushanda murestaurant.
life yangu yakabva yachinja, but it became hard. Ndakange ndichishanda kusteers, saka munhu watakange tichishandira ndedi kukureverai nhema, manager wacho akange aine utsinye. Unoziva varungu vaya vasingadi kuona vanhu veganda dema. Akange akativenga. Muone zvenyu parestaurant ipapo macustomers ainge akawanda vakange vari vanhu vatema. Isusu taibatwa junk mukoma. The man, he was extremely abusive. Aingogara achingotituka, dzimwe nguva aitoti tiri mabhabhuni, treating us like we were animals. Aiti kana akakuona wakamira zviya, even for 2 seconds, just kungozorodzawo makumbo, aigona kukupopotera obva ati iwe bastard, sei wakamira ipapo like you are an idiot. Saka business right kana rikaita sekunge raita slow down kana kusina macustomers murestaurant, iye aitota sekunge iwe inenge itori mhosva yako, sekunge ndiwe unenge watotadzisa kuti macustomers ange achizouya zvezuva iroro. Mukomanashi every single day ndaigara ndichingonamata kuna Mwari kuti nhai Mwari, dai maitawo kuti ndenge ndichiwanawo rimwe basa kudzokera kwandakabva handidi, because ndaitya kuti sezvo ndainge ndakasiyira basa nenhau dzemari kuzodzokera futi vaizoti wadzokerei nekuti pay tichiri kungokupa iyo iya yekudhara. Ndipo pandakazotanga kutaura nomwe musikana uyo akange achishanda mune imwe restaurant yakange iri opposite parestaurant apo pandakange ndichishanda. Musikana uyo akange ari muSouth African but ainge ari muSutu, saka taiwirirana. Ndiye munhu wandaigona kucommunicate naye nechiSutu, saka taiwanzokutaura tose because restaurant yavo yakange iri just opposite our restaurant. Akandiudza kuti iye akange awana a job opportunity iro raainge akawana basa on Facebook. Akandiudza kuti akange achitogadzirira madocuments ake kuti anga achibuda muSouth Africa, akange achida kuenda kunyika inonzi South Korea, anga achienda kunoshanda kumahotels ikoko. Ainge ari very excited. Eventually akabva achizobuda muJoburg ndobva adzokera kwavo kuLimpopo. I lost communication with her. Zuva rakandiudza kuti ndava kutokwira, ndava kuenda kuAsia, handina kuzombotaura naye zvekare. Nekuda kwekuti ndakatonzwa kuti munhu uyu paakasvika kuAsia akange ava kutoshanda as a manager pahotel paakange achishanda, zvakabva zvachizondipa shungu, uye zvekare ndikangoti zvakadyara mbeu yekuva very desperate. Munoziva isu tiri kunoku kuAfrica unogomisidzira wava nedesperation iya yekungoti chero zvazvaita chandava kuda kungobuda muAfrica ndiendewo kumhiri kwemakungwa kune vamwe ndikwanise kubatanidzwa upenyu. Saka I wanted to leave Africa behind so badly kuti ndiendewo kumhiri kwemakungwa ndichishandirawo mhuri yangu, sezvo ndiine mwana wani musikana ndichibatsiranawo naamai vangu. Driven by this desperation, mukoma ndakange ndava kupinda mumagrupu. Basa rangu rakange riri rekungogara mumagrupu chete. Ndakabva ndajoina rimwe Facebook group iro rakange richinzi Zimbos in SA. Saka kana ukapindamo mugrupu macho imomo mandakange ndajoina, mune mapost akasiyana siyana. Ndikangoti imvenge yemapost. Vamwe vanenge vachibvunza how to make money muSouth Africa, vamwe vanenge vachitsvaka madating, sleep over, zvekungoita bonde chete. Vamwe ndivo vanenge vachibatsirana nekutsvaka mabasa. One afternoon ndirimo mugrupu maya ndiri busy ndiri kutsvaka hangu information, saka pane imwe post iyo yandakazoona. Post iyi yainge yakanyorwa yakanzi kana uine experience yekushanda muhospitality, pane imwe agent iri kutsvaka vakadzi vechidiki vakanaka vanenge vachizoshanda sema front desk host kuma-luxury hotel ari kuDubai nekuNew Delhi kuIndia. Saka ndaingoti New Delhi yacho iriko kuDubai ikoko. Mukomana yangu yakarova. Desperation iya, I immediately reached out to this guy who posted it. Muchinda uyu, he sounded normal, akange ari munhu aitoraramawo naizvozvo zvekurecruita vanhu. Saka looking back, this guy iye pachezvake I'm not sure kana achizviziva kuti anoshandira ma-international syndicate. Saka iye akabva ati kwandiri aikwanisa kundiconnecta directly to this agent muIndian wacho, but akange achida 800. Ndikati 800 rands ndeyei? Akabva ati kwandiri inonzi finders fee kuti ndikupe ma-contact details uye zvekare ukwanise kuzowana interview.
800 kwandiri yakanga iri mari yakawanda, saka ndaitya kuti ndaikwanisa kuzongorohwa nescam. But nekuda kwekuti ndakange ndichida kusiya basa, ndakange ndichida kubudawo muAfrica, ndichida kuendawo kuIndia, kuDubai, ndichiti kana ndavako ndozobuda ndoenda kunana Canada kana kune dzimwe nyika, ndakabva ndamutumidzira mari, akaenda kanotora mari. So atora mari akabva anditumidzira phone number, akabva ati uyu ndiye munhu wauchange uchizotaura naye, but unongopindura usanyora mazi long sentences because anogona kutongokudropa off obva aregedza kutokudaidza for an interview. Akanditi ndiye achakuudza zvekuita. Zuva rakati rakwana, agent uya aishandisa mafone numbers, but mafone numbers awa akange ari ekuIndia. Akandiudza kuti akange asingakwanise kuti tinge tichisangana kuma official office building kwavo nekuda kwekuti kune kwaakange achida kuti ange achizoenda. Ndikati zvinondoita sei? Ndakabva ndatora taxi ndikabva ndaenda kuMidrand. Ndasvika paneimwe shopping mall ndiri kuMidrand kudaro, ndakabva ndamufonera ndikati I am now in Midrand. Akabva andibvunza kuti ndiripi, ndikabva ndamuudza kuti ndakange ndiri kumall. Iye akabva anditi okay, you know what, it's fine, ibva pamall ipapo pane motikari ichaiwa kuzokutora. Mukoma, looking back I now realize kuti vanhu ava vanenge vasingatodi kuzivikanwa. Pamall panenge paine macameras, right? Havana kuda kuya kuzondipika up pamall. Ndakatombofamba ka distance kubva pamall ndobva ndachizoona motikari. Mumotikari makange mutori nomwe muface ainge ari muSouth African, akangoti ainge abhukwa kuti auye kuzondipika up, ndobva angonondidropa maybe ndikangoti about 1 kilometer, akangonondisiyawo muhighway. Then ndokubva ndachizoona motikari imwe yakazosvika. Motikari iyi yakange iri Toyota Corolla but yainge isina manumber plate, yakange iri yeblack. Ndakabva ndaona kuti makange muine murume wechiIndia akange arimo aitozvinhuhwirawo zvake garlic, aita sekunge ainge abva mukutsenga garlic. Ndakabva ndakwira motikari, akange asingade kuti ndigare kuback seat, ndokubva ndagara passenger seat. So looking back, this guy dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisiri desperate, I would have seen my red flags. So I was blinded by the dream yekuda kubuda muSouth Africa ndiende kuDubai, zvekuti ndakagomisidzira ndatongoti I ignore my warning signs ose. Ndakagara mumotikari, then akabva atanga kuita ka interview kacho. Akanditarisa, akatanga kunditarisa everywhere, zvakange zvesitombori appropriate kunditarisa mahips angu ndakagara kudaro. Akabva ati kwandiri, if you pass this screening then our company is going to fly you straight to New Delhi, India. Saka the reason why uri kuzoenda kuIndia unofanira kuti unge uchizoita undergo 3 months of intensive luxury hospitality training uri muNew Delhi. Then after 3 months tinozokutransfer, we transfer you straight over uchizoenda kubasa rako a permanent job uchishanda pa front desk position muDubai. Saka pfungwa dzangu dzakangoti ndokusaka ari kunditarisa kuti ndakanaka here, you know mahotel vanoda vanhu vanenge vakanaka for the looks. Akanditi you will travel in style, agency yedu ndio ichazokava mafees ose upfront, expensive, your passport processing, your travel visa nema international flight tickets. Ini ndikati Mwari mandibvira nepi zvamakandinakira, handina kukwanisa kuzvibhiliva mukoma. It sounded like an absolute dream that it came true. At that time, I was even doing a 3-day fasting. Ndakaenda nditori nenzara kuMidrand, and mepo zvadzinoita vamwe amai vainge vakagara pasaiti neni, kombi ichingosimuka vakatotanga kutodya zvavo mafresh chips agoti otanga kunhuhwirira. Apa ndaita kuziya nenzara. Ndakange ndiri pa 3-day of prayer and fasting ndichiti Mwari basa iri ndinorida, praying to God for a financial breakthrough. Saka ndakabva ndati Mwari mandipindura minamato yangu, mapindura zvekare minyengetero yaamai vangu avo vandakasiya kuZimbabwe. This indeed is an opportunity of a lifetime. Mukoma, I handed him my Zim passport, ndikatomuratidza waiver yangu
iye he scanned everything on his tablet. Over the next 2 weeks everything zvakange zvinyatsokufamba zvakanaka. We would meet, he would inform me. Zvose zvekutaura tose paWhatsApp zvakabva zvakange zvisisipo. Vakandibhadharira mavisa processing, ndikaendako vaingondipa mari, asi dzimwe nguva ndaitopiwa mari yacho cash. Provided funds for my medical checks, pamwe ndakazonoita kuZimbabwe, police clearance muSouth Africa, vakatobhuka flight tickets. The day of my departure, it finally arrived. Mukoma takaita kabrai munonzwa imi muSoweto nemafriends angu. Ndakange ndichifara, ndakaperekedzwa nemafriends angu. Ndakati tichisvika paOR Tambo, ndakatarisa ndikati goodbye South Africa, I will never come back. I will only come back to South Africa when I am passing through. Iko zvino zvindava kuenda kunoshandira mari manje. Right before I walked into the boarding gate, ndipo pakabva pachizouya umwe guy akati iye akange ari flight coordinator. He approached me akabva ati kwandiri, nekuda kwe-international company policy hanzi nema-travel insurance regulation, passport yangu vakange vachazoisa mune kamwe kavanoti diplomatic travel pouch. Saka flight coordinator ndiye akange achazobata everything until I landed at my destination kuIndia ikoko. Kuinda igozivei kakange kari kekutotanga kuenda kuairport kukwira ndege. I was so excited. Chandakange ndingori neshungu nacho kungoposta chete mapictures angu. Dai ndisina kuloka profile, maigona kuvhura profile rangu mutoona mapictures angu andakatora pandakange ndichienda kuIndia. If you can check, maigona kuzocheka madates, mutoona kutoti ndakazotomboita nguva ndisingaposti, ndipo pandakange ndichibatwa unhapwa ndiri kuIndia. Saka ndakangoti chero zvazvaita, ini ndiri kungoda kungoenda kuIndia chete. Komanashe takabva tasiya South Africa tikati bye bye South Africa. Ndo zvandaitoita tava mumhepo ndichiti bye bye South Africa. Kondaigozivei kuti kwandakange ndichienda kwakange kuini shura rakange rakandimirira. Mukoma takazoti tava muIndia manje, taifanira kuti tinge tichiburukira kuInternational Airport. Saka ndo zvandakange ndakaudzwa kuti ndokwatakange tichazoburukira ikoko kuInternational Airport iriko kuNew Delhi. But chakazondishamisa mukomanachi ndechekuti takazonoburukira ndege yakazonotiburitsira kune imwe airport iri kuMumbai. Tichingoburuka mukomanashe India yakatosiyana nedzimwe nyika. Kune vanhu mukoma, everywhere I was looking there were people. Apa kunopisa, kwaita kupisa zvekuti hazvitsananguriki. Ndakatoenda nditori nemazi jacket kandichifungidzira kuti tiri kuendawo kuchando. Kwaita kugocha imi, iyo confusion, noise zvayo. Kune vanhu ndakange ndisati ndakamboona vanhu vakawanda kudaro. So after the processing was done, pane vamwe varume vakanditora, maIndian vari very rough mukoma, machinda iwawo. So aitoita sekunge ndiri mhuka. One akatongondibata ruoko, vaigona zvavo chirungu, avangoti come. Ndokubva vanditora, havana kana kumbondibvunza kuti ndiri sei. Akangondibata ndokutotanga kutofamba tichiavoida mamwe masecurity checkpoint. Zvinhu zvacho zvakange zviri zvekungobraiba. Takazobvapo paairport, but taiva tiri mumotikari yakange iri yevanhu vanoita zvekucleana muairport. Saka yakange isina masaini ekuti kambani yacho inonzi kudii, but tirimo muchivheni chacho ndakatoona kuti makange muine zvinhu zvinoshandiswa nevanhu vanoita basa rekucleana. Takadriva mukoma, handizivi kuda about 2 hours koiko kuneta kwandainge ndakaita, ndainge ndakaneta. Takazosvika pacho pakange pachinzi ndipo pakange pari pahotel. Munoziva ndakaseka, painzi ndo pahotel, uye zvekare ndipo pane maoffices avo. Munoziva maflats aya ekuMatapi, ndo zvapakange pakaita pachitonzi ndo painternational office yavo.
apa tichinopinda muyadhi macho makange muine magadhi asi ainge ari mumukati. Ndakabva ndachizoendeswa mune imwe ofisi. Muofisi umu makange muine vanhu vatatu, maiva nevaindia, maindia varume vaviri uye zvakare nomwe mukadzi akange ari maneja. Matauriro avaita mukoma hamuna chamunoziva imi. Kana uchifungidzira kuti uri kutambudzika in life, zorora zvako, hauna chawati waona. Tenda Mwari nezvishoma zvauinazvo izvozvo, and also ask for God kuti vana vako kana uine mwana musikana kana mukomana asazombofa akaitwa slave in his or in her lifetime. Vanhu ava vaitaura chirudzi chavo chekuhindi ikoko, apa ndisingagone kana kupindurana navo, vaita kundinongedzera mukoma. Apa vachitaura unyatsokunzwa kuti vanhu ava vari kutaura pamusoro pangu, but handisi kunzwa kuti vari kuti kudii. Havana kumbondipa any explanation. Umwe mufesi wacho akabva angotora iPhone yangu akaita yekungobvuta munonzwa imi, then the manager akabva aburitsa foni akange aine iPhone yake ndobva aigadzika patable. Ndikati ko vanhu ava vanogona chirungu. Akabva ati kwandiri check here achinongedzera iPhone yake, akange avhura calculator app. So akabva atanga kunyora manhamba, ndikabva ndaona kuti pakange pakanzi 5,000. Ndakaramba ndakangotarisa ndikati 5,000 kasi ndo mari yandichange ndichipiwa $5,000 pamwedzi kikikiki. Ndakabva ndati what is this boss? Mukadzi yeye mukoma yakabva ati kwandiri iyi ndiyo mari yauri kuti kwereta, uri kuti kwereta $5,000. Mukoma ndakadikitira achindiudza kuti yakange iri around 90,000 South African rands, sezvo mari yavaindipa vaindipa mari iri kumarands not kuma $US. Vakati unotikwereta mari yeflight ticket, mavisa clearance, diplomatic passport handling, medical checks, your entry processing. You are not going to leave this property until wabhadhara mari yose, every single debt is paid off, then you can leave this office. Mukomanashe saka ndakatofungidzira kuti you know what, ndichashanda kana ndashanda ndozoenda kuDubai. They had told me pandakanga ndichiri kuSouth Africa kuti ndichashanda muIndia ndozoenda kuDubai. Saka ndakangoti alright, so ndozvaari kuzama kuda kutaura apa. Saka ndakatoti kana ndikashanda maybe zvema 3, 4, 5 months ndichinyatso kushanda mashandiro andinoziva ini, ndinovabhadhara mari yavo, then ubva vandipa passport yangu ndobva ndaenda kuDubai ndotanga kushanda basa rangu. Ndichishanda muDubai ndozodzoka zvangu kumba. Ndakanga ndisingazivi kuti mukoma chikwereti ndo chavanokupinda nacho, but ivo vanenge vachida kukushandisa as a slave. Tichibuda muofisi ndakabva ndachizoendeswa kudownstairs. Taenda kudownstairs kudaro ndakabva ndanopinzwa mune imwe room. Mukomana handina kunge ndakaziva kuti ndakange ndatopinda muna taisereva. Ndakanzi nhasi ndo mauri kurara umu. Imomo makange mutori 8 mukoma, makange mungori nechi-base bed, zvimachira zvainhuhwa, pakazouya raisi rakange rakabikwa zvimwewo zvekuti handina kana kukwanisa kuridya. Ndakazoti mangwana kana pavanozonditora vachindiendesa kubasa ndinozonoona yekutamba ikoko. Ndakabva ndatorwa mukomanashe, ndakapinzwa mune chimwe chibhazi chakange chisina mahwindo. Mukoma takange takawanda, makange muine varume, makange muine maAfricans chete, varume vakadzi vekunyika dzakasiyana siyana. Saka ndakangoti kuti tava kuenda kupi futi. Ndokubva tachizosvika pane imwe factory. Uchienda nekudzoka hautombozivi kuti unofamba sei kubva pachibuilding patakange tichichengetwa kuzvimaflat tichienda kunoshanda ikoko kwatakange tichiita zvekusona hembe. Tasvika kwaMukomanashe, chibhazi chamunenge makakwira ichocho chinotongonopinda mubuilding, madhoo obva atovharwa, mobva matongonzi budai apa munenge makatobatirwa mabutton stick. Ukangoita sekunge unononoka mukoma, ndakatoona vanhu vava kutorohwa, ende rakange risiri bhazi rimwe chete, zvakange zviri zvimakombi
zvainge zvakawanda zvichiva kuzodropa vanhu takange takawanda. Ndakakwanisa kunotisa kuti vazhinji vakange vari vekukenya, tava kutaura nechirungu, vekukenya, vekutanzania, nevarume vakange vari vekunigeria nevekughana. Saka vakadzi vamwe vakazviona kuti ndakange ndiri mutsva. Umwe wacho akabva auya akatanga kutaura neni, akange ari wekutanzania, akandibvunza kuti ndakange ndiri wekunyika ipi. Ndokubva ndamuudza kuti ndakange ndiri wekuzimbabwe. Akabva andiudza kuti ini ndaifanira kuti ndige ndichizotevedzerawo zvavanenge vachiita ivo, ndikasatevedzera ndaikwanisa kuzourawa. Ndakamubvunza kuti mubuilding matakange tiri makange muchiitwa nezvei. Akabva ati mawiro awakaita tinogona kunge takafanana. Ndakauya kunoko ndichifungidzira kuti ndikuya kuzoshanda ndichishanda murestaurant, asi ndasvika kunoko ndopandakazongokidnapwa ndikaudzwa kuti ndine chikwereti. Vamwe ndivo vakauya vachinzi vachange vachizotamba sevatambi vebhora. Varume vakange varimo vanotounzwa nemasports contract, but kana wasvika muindia instead yekuzoendeswa kudubai kunotamba bhora kudubai, wozotoona wava kutoita zvekutosona hembe. Ma-living conditions, ma-working conditions handikambotauri nezvawo. Mukoma, a day has 24 hours, but ipapo takange tichishanda ma-24 hour shift every single day. Unongozorora 4 hours ende wairohwa, waiti ukatanga kutsumwaira so waingonzwa mboma kumusana, wotorohwa nemboma kumusana, obva watomuka. Basa rangu randakange ndichiita inini rakange riri basa rairwadza, because ndaifanira kuti ndike ndichishanda ndakamira. Kumira for more than 10-14 hours munhu wakangomira chete. Makumbo akange asati ajaira, aisvika pakuzvimba mukoma usiku ndozvetova. Saka ndaita basa rekucheka magamendi uye zvekare nekuzopeta hembe nekuita packaging. Saka taigadzira hembe dziya dzamunozotenga. Unogona hako kunge uchidzifarira hembe idzi dzinotengeswa dziri dzefeki. Saka takange tichigadzira hembe idzodzo dzefeki dzinozotengeswa kunyika dzakasiyana siyana. Taigadzira zvose mukomanachi, maNike, maAdidas, mapuma awa, ende vaibva vachizodzitumidzira kune dzimwe nyika zvichinonotengeswa zvinhu izvozvo. Makange muine makamera, makange muine magadhi, ende vakange vaine hutsinyi. Zvakange zvisinei kuti magadhi acho muri kugadhwa nevanhukadzi here. Ndikatoti vakadzi ndo vaitova nemwoyo wakaipa. Ndopandakatanga kuziva kuti varungu vatinoti vane racism kwatiri isu vanhu vatema havana kana racism. Ukada kuenda kuIndia ndoponyatso kudzidza kuti vanhu ivavo vanototiona sekunge tiri mhuka kana kuti chimwe chipuka chinonhuhwa so. Zuva randakati ndaenda kutoilet, saka ndaenda kutoilet kudaro ndakateverwa nasupervisor akange ari wechirume. So ndaenda kundakange ndisingazvizivi kuti pabasa ipapo kana uri munhurume uchida kuenda kunozvibatsira kutoilet unoteverwa nemukadzi, ndiye anokutevera kutoilet ikoko. Kana uri mukadzi unoenda nagadhi wechirume. Ende kana wava kuda kuzvibatsira zvisinei nekuti kuda kurasa mvura kana kuti uri kuda kuita number 2, unotongogara patoilet pako ipapo, madhoo akatovhurwa, vanhu vachitoshanda vachitokuona, wobva watoita pupu yako ende unotozviwaipa vanhu vachitoshanda. Once wangopedza kuzviwaipa hapana zviya zvekuti unozonyatsokunanzeredza kuti wachena here. Vanobva vatotanga kutokutuka vachitokuudza kuti dzokera kubasa rako. Saka chikafu chatakange tichipiwa mukoma, taidya chikafu ndikangoti chekujeri. Taigona kungopiwa rice rewhite nemapotato. Taidya twice a day. Zvino ini mukomanashi ndakange ndakajaira hangu kuzvidyera sadza. Ndakatambudzika chaizvo. Ndakange ndiine nguva dzekuti ndaigona kunzwa dzungu kusvika ndazovaudza kuti ini kunyika kwedu rice hatirizivi, tinotodya sadza. Vakazondiitira plan because ndainzwa kunge ndakange ndava kutoda kutofa. Kana iri violence mukoma,
taigara tichirohwa, especially varume, nekuti varume ndivo vakange vachiita zvekusona. Vaiti vachisona kana mushini ukangonyarara so waivanzwira tsitsi vakomana ivavo vachirohwa. Ende mufunge zvenyu vainge vakauya kuIndia vachifungidzira kuti vari kuuya kuzotamba bhora. Waiti kana ukakolapsa vaigona kungotora mvura voisa maice block vobva vakudira. So day after day ndiro rakange riri basa rangu randakange ndichiita iroro ndiri muIndia. Saka after mwedzi yakati kuti I don't even know kuti ndakaita mwedzi mingani ukagara munzvimbo mekuti unenge usingakwanisi kuona kana kalenda, usingazivi kuti nhasi musi wani, unosvika pakukanganwa kuti tava nemazuva mangani tichigara munzvimbo yakati. Saka handizivi kuti takaita mwedzi mingani tichishandapo pafactory pacho ipapo pataigadzira hembe dzefake. Ndakazodaidzwa namanager kuoffice. Ndadaidzwa ikoko akange aine ledger raainge akabata ndokubva andiudza kuti manual labor yandainge ndakaita pafactory pavo ndakange ndisiri kushanda nesimba. Mukomanashi ndakazviseka ndikati nemashandiro andaita awa kamukadzi aka kari kundiudza kuti I am moving too slow to clear my $5,000 chikwereti. Ndakaseka ndikati kubva chingondiroverai pamuchinjikwa sezvamakaita Jesu. Saka usiku hwacho ihwohwo ndakazongotorwa ndokubva ndapinzwa mune chimwe chivheni. Makange muine umwe musikana uyo wekubhulawayo, uyo akange achitaura ndevele takange tisingakwanisi kunzwanana zvedu. Saka musikana uyo ndaitadza kutokomunicata naye chirungu akange asingachigoni. We were driven, ndikangoti usiku hwose mukoma kusvika tichizonosvika mune imwe nzvimbo kwainge kwakaita kunge kumarural areas. Saka tasvikako ikoko kwakange kuine mumwe mukomana ainge achida kuzochata nemusikana wake muIndian. Saka akange achida experience yekurara nemunhukadzi. Ndiro basa redu iroro ratainge takaendeserwako kumavillages ikoko, but vabereki vake vemukomana iyeye vairatidza kuva vanhu vainge vaine mari. Mukoma takapfekedzwa hembe dziya dzechiIndia, tikagezeswa, tikapiwa maperfume, tikapiwa manecklace, ndokubva tanzi tinge tichizorara naye usiku hwacho. Ndokubva tarara naye. Mukoma ndipo pandakatanga kuitiswa izvozvo zvekurara nevanhurume by force. Takabva tachizodzoswa zvekare kuNew Delhi. Tadzoka waingozongoudzwa kuti iko zvinozvi mava muguta rakati, but pakufamba apa maingofamba makavharirwa muri kuback kwepickup apa muina gadhi zvekare. Takazoenda kune imwe nzvimbo nekuti hatina kuzodzoserwa kuya kwaita zvekugadzirwa hembe. Takazoendeswa kune kamwe kanzvimbo kakange kakaita raiti. Takange tiri kunzvimbo kwavanoti brothel, inzvimbo yekuti kunogara vanhukadzi muimba. Vakadzi ava basa ravo rinenge riri rekungotengesa miviri yavo. Pamba ipapo pakange paino mumwe muNigerian musikana ainge akanaka iyeye. Ndakange ndisati ndakambona musikana akanaka saizvozvo. Kunyange ndiri mukadzi ndakanyatsokuona kuti musikana akanaka uyu. Ndiye akabva atitora kwatakange tava ikoko. Taitritwa zviri nani because kwakange kwava kuya maclients vamwe vanhu vane mari vachiuya kuzorara nesu. Zvainge zvasiyana nekufactory kuya. Saka ndakazvitanga kutaura naye, akabva andiudza kuti iye ainge akasangana neumwe muNigerian on Instagram, vakatanga kudanana online. Saka muNigerian uyo akabva ati I'm married but ndine munhu wandiroda kuzokupa asiri married. So akazotanga kudanana nemuIndian. Zita rake ndakazotorikanganwa, akatondiudza zita rake raakanga achishandisa paInstagram. So ava kudanana nemuIndian. MuIndian uya akabva achizomuudza kuti I want to grow my Instagram profile but ndoda kuti ndinyatso kuzvinanzirira zvakanaka, ndoda kuitwa surgery dziya dzavanoita kuti malips ako anyatso kunaka uye zvekare nemhino yako inyatso kuita mhino yechirungu. Saka akange asina mari uye zvekare akange asina murume akange ari willing kuti ange achimuitisa that cosmetic surgery. Ainge achida futi kuitwa BBL, aida kuitwa breast enhancement zvekare. Saka muIndian uya akabva ati no problem, but zvekukuendesa
Mexico mari ini handingadi kukupa mari kuti unge uchizoenda kuMexico, uya kunoku kuIndia. Saka akabva achizoya kuIndia akati the moment she landed in India zvakangoitikawo pandiri ndo zvakabva zvaitikawo kwaari. Passport yake yakabva yatorwa, vakatora foni ndokubva vachizomuunza pamba ipapo patakange tamuwana ari. Pakange paine umwe musikana muZimbabwe. Musikana uyu nyaya yake handakana kumboinzwisisa, aita sekunge akange akauya kuIndia kuuniversity here, akazotanga kuita zvekutengesa muviri wake, aingochinja nyaya dzake. Sometimes aimboti ndakauya kuzoshanda kuno as a maid, ndikatanga kuita zvemadrugs, zvakange zvisinganzwisisiki. Akange ari mwana mudiki 19 years achiita zvekutengesa muviri wake imomo muIndia. Saka akanga achigarawo pamba ipapo. Mukomanashi kwakange kusina zvako violence, but zvainge zvakaoma. Vaigona kungonotora umwe munhu rinenge riri hure, but ari kune imwe nzvimbo kuya kwekuti kunenge kuchingoendawo vanhu vakadhakwa vasina mari. Vatora musikana iyeye vaimurova, vachimurovera mhosva dzako. Kurohwa uri iwewe unokwanisa kungoramba uchiita ustaboni, but ukaona umwe munhu ari innocent achiroverwa mhosva dzako, vaiti isusu we are too beautiful. Vakange vasingadi kutirova, vachiziva kuti maclients avo vakange vari vanhu vane mari, vanoda zvakanaka. Saka vaingotora umwe munhu kana kungonotora murume anenge achishanda kana kumaprazi ari muAfrican achitoshandiswa as a slave, obva atanga kurohwa pamberi pako. Waikumbira ruregerero mukoma, vorova munhu kusvika akolapsa. Saka ivo vakange vasingadi kuti hama dzedu dzatakange takasiya kumusha dzinge dzichizviziva kuti ndo zvavari kutiita. You know what they used to do? Per day vaita sekunge vane mwoyo wakanaka. Taingonzi 2-minute video call once a day. Saka kamera yaitoiswa paka tripod, kamera wakatarisana nayo wakagara. Saka vasati vabatidza kamera kudai, vaitokurangaridza kuti unofanira kuti unge uchiziva zvekutaura. Vaitotiudza kuti gadzirisa vhudzi rako, isa lip gloss, sekerera, nyemwerera, ita som. Ende vaitokuudza kuti tinogona kuuraya munhu izvezvi kana kuri kunzi ukataura zvisina basa. Apa panenge paine umwe musikana anenge achitoitawo zvechihure, but achinzi iye haana kunaka sezvawakaita, ndiye wavanenge vachirova iye, kana kuti vanenge vakamuruma nepinjisi kana nzeve iyi, vachiti kana ukangotaura zvisina basa tiri kumudzura nzeve iyi. Wotarisa munhu wotanga kutonzwa kutoda kutochema kuti saka munhu uyu ava kutofira mhosva dzangu. Vaishandisa imwe yavanoti taser. Munoona vanhu vaya vanoita zvekutransporta mombe, vanenge vaine zvimweso zvavanoshandisa zvine magetsi zvakaita kunge zvimabutton stick zvavanopota vachishandisa izvozvo. Ndakambodana nomumwe mukomana aita zvekudhiraivha matrack akange achitransporta mombe pandaigara kuLimpopo. Aiva nacho ichocho, aiti kana achitravela netrack rake, kana mombe dzose dzikaenda ku1 side aibva atombomisa track obva atanga kudzigwinisa nemagetsi. Ndo zvavakange vachiita izvozvo. Kana ukaita sekunge wataura zvisina basa after that video call, because ivo vaitongokuudza kuti kata, wobva watokata. Vaitora kana mvura, apa musikana uyo anenge achifira mhosva dzako anenge akatogadzikwa akatarisana newe, vobva vamudira mvura asina kana kupfeka, vobva vatanga kumurova nemagetsi panzvimbo dzakavanzika. Munhu achichema, vamwe vaita sekunge vachafa, munhu achikukumbira kuti usadzokorora zvekare because unenge uchita kuti ange achishungurudzwa. Pakadaro mukomanashi unotongopretenda. Ndaiti ndikatanga kutaura namama vangu ndaita sekunge ndiri kuchema nekuda kwemukana wandakapiwa naMwari. Ndobva ndati mama, India yakanaka, it's so beautiful, tichiri kutrainwa zvedu but tichienda kuDubai very soon. Komari mune chikafu here? I will send you money very soon. So isu takange tiri nani because vaitopota vachitotipawo mari dzekuti titumidzire kuhama dzedu, but phone ndaigara ndisina kana phone.
ndakagara mukomanashi ndichigara apa magadhi iwawo aingoti kana akangonzwa hosha yekuda munhukadzi otongouya orara newe. Apa vachiratidza kuti vanhu vatema havavafarire futi. Saka pakange paine umwe murume uyo aipota achiuya kuzorara neni. Murume uyu akange ari munhu handingati aiva nemari yakawanda, but airatidza kuva munhu aishanda basa rakange riripo. Saka aingopota achiuya obva arara neni. Nemurume iyeye mukoma taicommunicata zvedu, but chirungu chake chakange chisiri chirungu chache kuti aigona kutotaura English zvekuti munotorwa conversation. Taingotaura nemasign language. Aibhadhara mari yakawanda obva arara neni. Saka nerimwe zuva akati ari pamusoro pangu, nekuti akange ari munhu aindibata zvakanaka, aigona kutopindamo murumu mandinenge ndanzi ndo mandiri, akahwandisa kana chokoleti kana kuti ruva obva andipa. Aizoti kana riri ruva kana ubuda ava kudzokera obva atora ruva rake obva arihwandisa mujaketi, chokoleti ndobva ndadya asati abuda. Saka ipapo ari pamusoro kudaro ndakabva ndatanga kuchema. Akabva anditi why cry, why you cry. Takabva tatanga kungokommunicata. Ndikabva ndamuudza kuti ndakange nditori slave. Akashamisika mushure mekunge ndamuudza kuti ndakange ndiri slave. Akarwadziwa mukoma, akatoeredza misodzi nekuti aifungidzira kuti kuhura kwandakange ndichitoita ndaitozviita nekuti ndakange ndichitozvifarira, ndakange nditongoriwo prostitute. Akabva adzoka the next day. Saka akabva abhadhara kudaro, akabva apinda murumu ndakange ndiri ndokubva avhara dom. Akangomhanya ndokubva atouya pandakange ndakagara pamubhedha, akabva aburitsa foni yake ndokubva andipa. Akabva ati fast. Akange achida kuti ndinge ndichinyora manumbers ehama dzangu. Mukomanachi ndakabva ndanyora mafoni numbers aamai vangu, ndiwo andakange ndichiziva paWhatsApp. Kunodai mama vangu vakange vatova ne3 days vasingabatiki online. Ndakabva ndangoita voice notes, ndikabva ndatongoti mama ndini kunoku kwandiri, kunoku zvina kumira zvakanaka, tiri kushandiswa kunoku, ndiri kuita basa rekutengesa muviri wangu. Kunyange ndisingadi kuita zvekutengesa muviri wangu, but ndiri kumanikidzwa kutengesa muviri wangu. Kana muchigona tsvakai munhu anokwanisa kundibatsira. Iye akabva atora foni yake ndokubva tatongonyepedzera sekunge tainge tichita bonde, but hatina kurara tose. Mai vangu vakazokwanisa kuzonzwa voice note ndokubva vachizokwanisa kubata vamwe veNGO. Nerimwe zuva mukomanashi, I still remember musi iwoyo handifi ndakaukanganwa, wakange uri musi weTuesday. Takange tichangobva mukumuka. Saka taiti makuseni tikamuka tainzi tinofanira kugeza miviri yedu, topiwa mamwe maoils anonhuhwirira ekuzora somu. Saka takazongonzwa kugedhi kuine noise, mapurisa echiIndia achitongopinda paya. Ndokubva tatoudzwa kuti vamwe vacho vakange vari masocial worker, but vaiva maIndian, vachitotibvunza kuti takange tava nenguva yakareba sei tichigara ipapo. Vakabva vatitora ndokubva vachizoenda nesu kwakange kuine matende, kwaitova nevamwe vasikana vakawanda, but vazhinji vakange vari vasikana vechiIndia avo vanotorwa voenda vanoshandiswa semasex slave. Takazotanga kuzodzoswa kunyika dzedu mukomanashi. Mushure mekunge ndazodzoka kuZimbabwe, ndakambogara muZimbabwe, but nekuda kwenhamo ndo yakazondituma ndikazodzoka zvekare kuno kuSouth. Pandakadzoka kuno kuSouth Africa, mama vangu vakange vasingadi, vachiti usaenda, but ndakati ndinogarirei muZimbabwe macho. Tarirai muone kuti kana mumba hamusina kana chokubata. Takasvika pakuita mazuva akati tichirarira mangai. Ndikati muno hamugariki mama. Ndava kudzokera kuSouth Africa. Ndakangotora kahandbag kangu ndokubva ndayambuka border ndikati muSouth Africa. Ndakati ndava muLimpopo, ndikati ndichaita sei kuJoburg handina munhu wandinoziva. Ndakabva ndaenda kuna amai vekapo yandakambotanga kushandira, avo vandati Masutu. Ndokubva vatongokaruka vatongoona ndasvika pamba pavo, vakandibvunza kuti kwainge kwakanaka here. Ndikabva ndangotanga kuchema ndikati ndokumbira kuti mutaure nemwana wenyu, ndiri kuda basa.
ndokubva vavafonera. Ndakazogarako but kwakange kuri kumavillage kusvika vachizomisa mumwe musikana uyo ainge ava kuvashandira, vakazouya vakazonditora vakadzoka neni zvikare kuno kuJoburg. Please be careful. Musangoti kana mukanzwa kunenge kuchinzi kune basa zvisinei nekuti kuDubai, kuAmerica ndekupi, zvepafacebook musazvitevedzera please. Unoenda kune imwe nyika ukanoshandiswa ikoko as a sex slave usina kana chaunenge uchimbowana. Ndakazotobvako kuIndia ndatova nechirwere. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. So sad. Kana muinewo nyaya dzamunenge makasangana nadzo, you can come to our inbox and share with us your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.